Kulienti wamuka sei ndati ndikurumidze kubata miromo yevanhu isati yanyanya kutambarara kuenda kure. Varambe vachiteerera havo zviri kupostwa nekusendwa izvo, asi vachiziva havo chokwadi. Vageza hazi munhu wekuti ari kuswera achichemera kunakidzwa nekuita pleasure yepanyika. Vageza kana kuvakwidza ndege chaicho havatombovhunduke kuti chii chinonzi ndege. Munhu akaenda kuYugoslavia haana kuenda netsoka, vakatoenda vasati vatombosvika 25 years kuYugoslavia kwese vange vari eteenager. Kuti nditaure maevents ekukwirwa kwendege navagezaka izvozvo hazvina kana musoro. Vakakwira ndege kakawandisa stereki. Saka hapana chinoshamisira chakafanana nemotikari, zvekuti vanonzi vakazopiwa motikari aiva vageza havana kana basa nemota, nekuti dzavo dzavainadzo chaichaidzo havatomborina kana basa nadzo. Vageza havasi pazera rakafanana neredu rekuti kana usina kwaunoda kuenda unongoeri kana uchinongokwira motikari wangotanga ngofamba uchingotenderera tenderera usina kwauri kuenda. Vageza havaite zvese izvo. Vageza haazi munhu wekuti munofungidzira imimi kuti pane chinhu chinoshamisira kana kuti upenyu hunoshamisira pamberi pavo. Izvozvi muri kunyeperana. Ndiani wari kutaura nyaya dzekuti Vageza vakapiwa mari yekuda kuitisei? Vageza basically Vageza chaicho munovaziva here imi wamunoti Vageza imi? Vageza chaichaiwo zvekurarama paupenyu hwavo kusvikira Mwari achitonga mazuva avo kuti aiwa Vageza vakufanirwa kuzorora panyika. Vanazvo zvekudya, vanazvo Vageza, pekugara vanapo Vageza, motikari dzekufamba kana vachida kuenda kwavanoda kuenda vanadzo, mweya wekufema vanawo Vageza. Zvana kuti mari izvo havana kana mari yavanotomboda. Vageza vanoda yekudii, yekuitei nayo. Vageza vasiyana nemika muchiri kuda kuchena Vageza vasiyana nemi muchiri kuda kuzivhairirana pano pasocial media panapapa muchizvidaidza mazita ekuti mbinga vari veZimbabwe, gadzirirai kunzwa mastorizi akawanda akasiyana siyana, nekuti Vageza havasi kubuda panapa vachitaura. Tengai dhata mumbonzwa zvenyu nyaya dzinenge dzichiuya panapa dzichipostwa nevanhu vachitaura pamusoro paVageza. Vageza dai vanga vachida kunzi vanobhadharwa neZANU-PF, ZANU-PF inofanirwa kuenda kutoskunovaka kupurazi kwayakapwanya uko. Ndo zvinozoita kuti vanhu pamwe dzimwe nguva muzotanga kuzoti mukuru uyu anenge akadzokerana nevanhu vaaimboshandanda navo. Kune matongo kupurazi uko. Imunouya muchitaura panapa kuti Vageza vakapiwa mari yekuita kuti vaite chii nayo. Okay, kuti vaite chii nayo? Imi mufunga kuti muda kuti Vageza vanopiwa yekuti vaitei nayo? Yekuda kuisa pai? Hasi munhu achiri kuita zvemari izvo. Vari kuchemera imimi vana veZimbabwe, makuya musikohumana zvinhu zvisina kana nebasa rese panapa. Ai, mazondisekesa. Vasendere kulienti wanavo, vasendere. Chiodhe ichochi chipfupi chandatongotaura ichi ndatongosanganawo hangu nazvo ipapapo. Handiti ndiwo azvisendawo here futi newewe. Vageza chaicho munhu anovaziva ka. Hapana kana one ari kutombosenda zvinhu kana ari kutombosenda achitaura pamusoro paVageza pakati pevanhu vanovaziva nevanhu vakavakomberedza. Hapana kana neinformation one imimi yamuri kunzwa currently yezviri kuitika kuna Vageza izvozvi. Mazvinzwa? Ndo zvandoda kuti ndikuudzei. Hapana zvese izvozvo. Vageza vanouya panapa vachataura nemi vega. Ndiri kuitei ichi chiri kuitika.
hazvina zvazvinobatsira kuti iye kuzotaura kuti vageza panapa nhasi vazodai so, nhasi vageza vazodai, nhasi vanga vachinwa hwahwa, nhasi vanga vakagara, nhasi vanga vachirwara, nhasi vanga vakadii. Zvine basa reizvozvo. Vageza vachauya vachizotaura vega. Vageza munhu mupenyu, mazvinzwa. Zvenyu zvekuda kunyeberana kuti chine zvamuri kunyeperwa izvo, hanyeberwai. Tengai dhata mumbonyatsonzwa manyepo akawandisa. Tengai dhata. Asi chandoda kuti ndikuudzei ndechekuti vanhu vaya vaifunga kuti vakangwara. Vanga vaine system yekuti kana vachinge vaona kuti vageza vanenge vanyarara. Vanoya panapa vachitanga kutaura zvekunyeba kuti zviite kuti imimi vana veZimbabwe mimi mupopote manje mutaura kuti zvinovageza vacho vari kuti tichinzwa zvakadai so, kuitira kuti vageza vanhingiri nevayo vageza vakatochinja zvese zvekuswera vachitaura zvezvi aka. Vanototaura kana paine zvavanenge vachida kuti zviitike, kana paine zvavanenge vachida kuti isusu tiite, nezvavanenge vachida kutizivisa isusu. Handiti mazvinzwa. Ndo zvinoita kuti vageza vataure. Handiti mapanzwa. Vageza vatombofa vakatumwa nemunhu kuya kuzotaura pano. Vageza vamanikidzwe kutaura panapa nekuda kwekuti pane mumwe munhu arotomoka achitaura zvaanoda. Havamboite izvozvo. Vageza hazi munhu wekuti munomuitisa zvigananda imimi. Muri vana vadiki stereki kuna vageza. Pane zvamuri kufunga izvo kuti vanhu mungaite zvekuti hanzi hapana. Chero mukapanapa mukaposta zvamuda kuposta, postai. Hamumbofa makambokonzeresa kuti vageza vataure kana vasikade kutaura. Muchaposta muchaneta. Ya. Muchaposta ameno zibenziwo rinenge richizoteererawo mumwe munhu anenge aposta. Mukangoona munhu aposta panapa vana veZimbabwe, mubvunze kuti vageza vacho vari kupi. Wapedzera kutaura nawo rini? Chimboita live nawo tivaone. Kana kuti chimbotisenzerawo maphotos. Tiri kukumbirawo mapiki ekuti timboona mukuru kuti vari sei. Maita basa reZimbabwe. Maita basa nenzeve dzenyu dzamambondipa muchiteererawo zvandiri kutaura izvo, but nangoti ndingopindura. Pachataurwa zvakawanda. Ende chinhu chinonakidza manje vana veZimbabwe, nyaya yangu yekupedzisira ndoda kuti ndikuudze. Munyanye kuzvitarisa stereki. Vanhu vaya vatainyanya kurwisana navo panapa ndo vanodzoka nezvinyanya panapa. Ndokuti muzoziva kuti isusu navo aitaura chokwadi ndiani. Vanhu vaya vataimbokuudzai kuti zvigananda, tichikuudzai kuti maagents. Vanhu vataikuudzai kuti ndo vari kudzoka nezvinyanya zvisina basa panapa. Handiti mapaona. Sei nyaya dzacho idzodzo dzisingabobve mune mamwe masources? Kune vamwe vanhu vari kutotengwa, vari kuita basa rekuposta vachitaura pamusoro pezviri kuitika kuna ageza achichi. Vageza vanotaura vega. Handiti mazvinzwa. Vageza vanotaura vega. Zvekuti vazodai munenge muchida kuti zviitike kunani. Kana vakarwara munhu anorwara, kwenini ndaitorwara wanipa papa 2 weeks back up. Torwara zvekutorora pasi. Vakasarwara vageza munoda kuti kurware ani? Kunotorwara vageza ka. Ndo zvinoreva kuti vari kutorarama. Munhu mupenyu anotorwara. Vakasasangana nesituation yavanosangana nayo munoda kuti isangane nani. Handiti? Asi hazvitadzise vageza kuya panapa kuzotiudza zvekuita panapa. Hazvitadzise vageza kuya panapa kuzosimudzira pavakasiyira. Waritoramba vachitenda kumberi vageza. Vachauya zvavo vachataura. Ndo vamuri kuda vari kuuya.